Relations between Zimbabwe and Zambia are now at an all-time low, to the point that the Zambian delegation led by Foreign Minister Mulambo Hamakuni Haimbe brought their own water, is seen in the water bottle in the picture labeled Vatra next to the Zambian Foreign Minister. Vatra is manufactured in Zambia's capital city Lusaka. Azviperi mushe muri Zimbabwe. Vakomana vepaZambia votya kuti upenyu hwedu hunganoperera muZimbabwe. Tinganorongerwa vakomana tikasadzoka tiri vapenyu. Zana mina masvika kuda chokwa pana pana umbotyono. Kuba subscribe like what on the bell like. Kuti vinanyora chiti this comes after Zimbabwe's dictator Emerson Mnangagwa disparaged Zambia to Russia President Putin and Zimbabwe's ICT Minister Tatenda Mavetera called Zambian President Hakainde Hichilema a regional security risk for maintaining cordial relations with America. Panapa tirikuona kuti vakomana ava vekuzambia delegation yakatumiwa yakaiwa kunyika yeZimbabwe yatiri kuona kuti aiwa sezvamuri kuona mupicture omo vakomana ava vakaine mvura dzavo. Hatizozivi zvekudya zvakuti izvo zvarimo munyika yeZimbabwe vari kudyei. Tinoona kuti vari kuuya nechekudya chavo mvura yavo panapa vari muparliament yavari kumwa yabva kuzambia, which means there are some suspicions zvinhu zvinongozikanwa kunzi panongoitwa any meeting mvura inenge iripo ende inoprovidwa nede host. But pamba tiri kuona kuti aiwa vabva vadecida kuti ngatibveire zvinhu zvedu. Tiri kuona kuti matension yavapo pakati peZimbabwe neZambia kunogona kungomuka kwakangorohwa munhu, kunogona kungomuka aiwa vakatongojamuka noda kwokuti masuspicions acho atoreza to an alarming stage. Bhuti dzemafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti paSADC summit tavaona kuti aiwa vakomana ava veZambia vakatojamuka, havasi kuda zvevanhu vanoriga, vakomana vari illegitimate. Tudze mafungiro enyu pene comment section yedu, musana subscribe like turn on the bell.